Kulent wamuka sei? Ndine hope dzandarota usiku watabva uhu. Ndarota vamunangagwa vabatwa, asi Comrade Geza vanga vachiratidza kuti vanga varipo. Paridzwa futi ipapo, asi tanga tichiratidza kuti tanga tiri paState House. Paridzwa futi vabatwa vasingafungidziri, asi vanga vachiratidza kuti vane musangano wavangada kuti savaende kunoita musangano before vasati vagadzirira kuti vaende, vachitogadzirira kuti vabude kuenda kunoita musangano. Vabva vapindirwa navakomana vakabatwa, vakabvuma kuresigna, vakabvuma kusiya. Saka pamwe pava kuratidza kuti patanga kugadzirwa mastructures vachiwenga navageza vanga vagara patafura imwe chete, asi vachironga kuti poitwa sei, asi vachiwenga vachiratidza kuti vane mavisions avainawo avanga vari kuplana. Chandazoona ndechekuti ndaona vachamisa vachiratidza kuti vauyawo ipapo, asi havana kuzomira kwenguva refu. Vanga vachitambira zvavo nechekure, ava vachironga mastructures avo ezvavari kuda kuti vagozoita kana kuti vagozoita kana zvavatora nyika kudaro vava mutungamiri wenyika. Asi ininiwo ipapo ndazoitwa sekuti ndanga mukuru wemayouth, asi handiri munhu mukuru zvangu. Ndanga ndichiratidza kuti ndava kunzi ndava mukuru wemayouth, saka vabva vandidaidza vakanditi taurira mayouth vaite vaorganize kana kuti muorganize zviripo. Ndatosimukawo ndikaita slogan yangu ndikataura, asi ivo vachiwenga vanga varipo, havana chavataura navanhu. Inini ndaadhiresa mayouth, zvikaimirirai tigadzise zvinhu tigokuudzai chapter iripo. Saka ndataura namayouth anga aripo, ndobva tapedza, ndobva tapedza ipapo. Saka ivo vanga vachidzokera muofisi muya vaina Vageza nevamwe vanga vainawo, vachiratidza kuti vari kuronga zvemusangano kuti nyika yaitwa sei kuti nyika iende kumberi. Hope idzodzo dzapera dzakadaro.